mushonga. Mairo wenyewe. Ya mai. Zvabva mukuda. Mushonga wangu wabanga uchipatara. Hakuna chakaita. Anzi takafamba pa 4 mapostoli. Vabva mukudaro ndokubva tasara kushungurudzana kudaro. Varume wangu ngasatenge chikafu pano. Tango vanhu kugara. Ndobva ndabvunza kuna vanhu vechikuru naamai vatinogara navo munzvimbo amai drone varidzi veprazi. Ndobva nditi wagona kushanda here. Shanda zviri kuita chi vamwe tikuzoona kuti zvinozosvika papi. Ndobva ndatangawo kushanda zvinoita vamwe kwedu kunokorokosiwa. Tichikorokoza kudaro ndobva wakanditorera mari yandakanga ndanayo ichida kutenga kitchen 360. Iva. Ndobva wati ndipe ndichenderedze. Vatora mari iyeye pandakazoti chinipe ndotenga kitchen tiye wanditi ndashabhura cho ndakanyora mari yako. Ndobva ndati pane vari kuzviziva kuti mari yangu yange yamari yakati. Ndobva vachiti aiwa zvite pakuti ndikupe mari iyo ndisandawana bhuku. Vazvafa zvakadaro. Ndobva tagara mai ndobva wasiya wataurira murume wangu kuti iworora mukadzi uyu mukadzi handichamuda nedoti andisira mushonga muchikafu. Mukadzi murume wangu asara ndobva tanga first time ndakamubata nemukadzi wokumaraini kwedu pari pafoni akafona mukadzi achiti ndikuda mafuta. Handauziva kuti mafuta ekuzorera kana kuti ndeyekubikisa. Ndobva ndamuteera ndaandemera mune chokwadi here kuti mimi munofonera nemunhu pafoni muchitaura nyaya yemafuta. Zvikanzi haina handizvisivi. Ndobva ndati chifonai tinzwe tese kuti kana mimi munhu aitaura munhamba toona kuti ikunyepa. Ndobva varamba kudaro ndobva ndakatanga kutarisa kumameseji. Ndatarisa kumameseji nditoona vanhu vari kutoudzana pakutosvikira. Zveshuwa ndakaenda panzvimbo pachona ipapo ndafona ndichida kuti ndione kuti ndiani handakumbata. Ndakazoti ndafamba ndichiita zvinenge pakuda kuita unge ndotumira mari ndopakabuda zita reri. Ndabva ndatotora mukadzi uye ndakati ini ndanzwa nekushungurudziwa. Ndati zvangu muye musari mugare nani nahandemera ndoti ndimuri kudiwa naamai vavo. Zveshuwa mukadzi uyoye vakatanga kurambirana pazviko vachino vaitonga nyaya idzi. Watanga kurambirana ipo pai wasumuka bva vaenda kudaro ndopakasara vabiyangu avo. Pasati papera mwedzi wacho naiwo ndichibva ndavabata nemusikana ane 17 years wokumhondoro. Vazvanzi vana mabata ndakavaita vakabuda pamba vachimhanya. Vabuda pamba vachimhanya kudaro ndobva ndavati imimi ndiendere nzvadzi yangu enge ndinayo pamba. Ndikati mabudira aita mbuya yangu hana kubuda musha. Rega ndimuteere vangu vasina bhutsa havafamba vasina bhutsa. Vandateera kumapeto kwemunda wangu ndokwandakavasvikira vakarara nemusikana uyu. Vavatiza negomo vandabata musikana uyu vandavaya naye futi kumba. Ndikati andemera zvekudai so izvi muchandiurayisa. Tasemono munhu uyu andone mapiritsi ari kumwe. Inini handino. Ko zvenyu zvakadiwa kuti motorana nemunhu wenyu motogara zvenyu mese ndoti ndari kudiwa naye. Naamai pano kuti muzoti imi muri kubvuwa kumuchuya pandiri. Zveshuwa wakabva wachinja strategy mangwana chokafuma watienda kwasekuru wangu. Wasvika bva wati ndaisirwa mushonga muchikafu nemuzukuru wenyu. Waisirwa mushonga wechikafu amai wako kwaiwa wakati ndakaisirwa mushonga. Iwe wauya uchiti ndaisirwa mushonga. Mushonga chino wari kupi? Zvikandachinakura mupureti nge tichidyira sadza taidya tese sadza. Vachiti kana todya sadza vanenge vakabata toshiya wakavheneka mupureti. Vachidya sadza. Ndimira ndomudyi worudzivi. Zvikanzi aiwa pai ndodya ndakavheneka pai mupureti. Ndobva wanditi ndaisira mushonga ndobva wabuda. Waita 1 week vasipo. Vavazodzoka ndakuda kutienda futi kumapurisa kuti vana vangu havachaenda kuchikoro. Vakuchinjana kufudza mombe yemunhu akangobuda zvakachena. Ndofunga ndakazofonera atete vari munomu atete wavo. Vandati atete ini ndakuenda kupolisi. Handingati vanogara chikuenda kuchikoro. Murume mukuru achisikurotenderera zvake. Kana kuti atoripo vanhu vake vari kupota achiita se achionana navo. Saka ndakaona zvakabvira gore rakapera. Ndichingoshingira apa kumusha ndabva futi ndarohwa naamweni. Ndokutama kwandakaita ndakangobva. Vandanonzi ndikunosarirwa musha kwedu. Ndaenda nosarirwa musha kwedu iko kwendo pakanditi andogara kupurazi tozotsvanga kwedu nzvimbo yekugara. Tasvika kupurazi kwedu tikabvunza kuti mubiyangu achatsvanga nzvimbo. Nhasuna akunditi futi ndatidzokerei iko kuye futi. Pandakati ndodzokera ini singawirane nepo. Kotoenda kunoitei kwatete wangu wakandisarindira ndichada mukadzi. Uya mutore chi? Uya mutore muzukuru wenyu handisiri mumaoko mangu kana akafa kana akaona chanenge chamuwana. Zviri kwamuri. Imi maiguru kana maita magarira toti mazogara uku. Mkomo wari kuku. Mkomo watora mumkazi imi muri kwenyu mega. Achachengeta vana vandiya. Maiguru akati kana imi munogona kuchengeta. Ini ndakati no hazvisirizo. Imi batana then muchengeta mhuri dzenyu dzikure kusvika patiri papi. Ndosati kuti wada kugadziriswa cheteka. Mazvake obva kana riri gomba wochera 1 wachita mari dzako.
kana riri garden waita garden waita maridza anozvigona ngoma wese wada kutaura nawo wabvise zviri papa nepapa asi wewe muono wako pavanhu vaviri ari kukunetsa chaizvo mupfungwa mako pawaitonga wakanyatsoona kuti uyu haagoneke ndiani ndakaise wese awari tu wari wrong wese ndingatoti kandiwatoabhusa wana izvezvi because indakasvika nditonaka mwana pamwe kubva kusena asati aja then mwana zvaakapfekera kungonoti hei ko chavari kunzwa kuita mari chacho zvechipi hembe dzese dzakasvika kudai zvitori watoti wese wari tu wari kuabhusa wana amai murume unobatsirika timakwira dadi tarisai kuno